Regaindu kwa sei church, mstara mambo Jesu, amen. Mfaro wangu ngendiri pano zwara nase. Regaindu perukuzo kuna mfundisi, uye neva fundisi, wese wari pano. Mwari ndi mwari waka naka. After such a long time, ndofuga ndakapedzira kuyapa worship center before COVID. Ndizvo nai? Yeah, because the other time tati ku Kraaifontein. But the guy ndi perukudzo kuvafundisi vese vari pano mustara mambo Jesu. Amen. Kereke nzwa ikugamuchira. Chada ndiparidze kubva ku book ya Second Kings. Madzimambo echipiri, Second Kings chapter 1. Right, alright. Regai mai mugadza vati verengere. First Kings chapter 1. Madzimambo ekutanga kubva pa chapter ya 1. First Kings chapter 1, kusvika pa verse 9. Tichaverenga Madzimambo kutanga chapter number 1 kubva pa verse ya 1. Zvino mambo David wakanga akwegura ava namakore mazhinji, vakamufukidza namachira asi haana kudzirwa. Naizvozvo vavanda vake vakati kwaari, ishe wangu, mambo ngaatsvakirwe mhandara, iye amire pamberi pamambo, avachengete, avate. Chazviripo, but why the same scripture all the times? Saa mwari vane chikonzero. Nyaya yaverengwa pano ndeya mambo David. Akura akwegura, asisa make ma decisions sa mambo, but pane vanhu vakumufungira nekuronga iva machinda ake kuti mambo, tirikuona kuti kakufukidzirai machira tikaisa gumbeza pamuri kuti mudzirwe muri kuramba muchitonorwa. Saka taakundotsvaka mhandara musikana angauye zvake kuti agone kuva mugumbeze renyu kuti mugone kudzirwa. Ndokubva pafambwa muguta munzvimbo yeShunemi ndokuwanikwa mhandara yainzi Abishagi. Uye pazvatsanangurwa zvanzi musikana uyu anga akanaka kwazvo. Handizive kuti beauty ine chekuita here nekudzivisa mambo, but zvakasvika pazvakanyorwa kunzi anga akanaka, haasi kudiwa zverelationship, ari kudiwa kuti ashandiswe nemunhu asingamude, but pataurwa zverunako. Something strange. Mambo havasiriwo vari kuda munhu, atochembera David. But pane vanhu vati toda kutsvaga musikana anouya kuti mambo mugone kudzirwa angapinde mugumbeza renyu. Ndokubva vatsvaga akanaka. Hadiwe namambo, chiso chake hachinei, haasi kutombodiwa. But vanhu vasvika pakuti tikuda akanaka uye ari mhandara. Sazvanzi ndokubva auya akagara muna David akaseva mambo. Ndofunga mambo vakatotanga kunzwawo kudziya. Akasevawo zvakanaka. But pane dambudziko riripo, nokuti zita rekuti Abishagi rinoreva kuti father of error, baba vekurasika. So ndauya kuti ndigone kukorekita imwe era muupenyu hwemunhu nhasi. Era iripo ndeyekuti munhu asiri kudiwa hapana relationship. Chaari kudirwa ndechekuti adziise mambo. Ko varume havadi kumboronga zvekuvesa moto mumba munorara mambo. Kwakusina mahita nguva idzi. Kungoti atovesa moto pachikona mambo makavata apo mudzirwa, kana kuti taakutopa towedzera magumbeza. But vakati zvese izvi hatichaita, taakuda kushandisa ari munhu. Ndokubva vanotsvaka musikana azvibata aiva mhandara akanakawo ane tarisiro yekuti ndichawanikwawo. Ndokubva paita vanhu vakamurongera kuti iwe hausi kuzowanikwa, toda ngokushandisa. Kwatiri kukushedza kundekwa mambo. Ndofunga naiye akafara, kana vanhu vakazvinzwa kuti Abishagi ari kupalasi kwamambo vakafara kuti zvake.
gamba vanhu vari kufara outside iye paapinda mukati ari kundochema. Why? Because arimo ndiye anoziva ega kuti ndiri kushandiswa. Vari panze vanoyemura kuti zvaka akaenda kwamambo, but iye ari kwamambo anoziva namambo ati danane havandiziva, havana basa neni, ndiri kungovadzisa ndiri munomugumbeza, havandibati, havanei neni. Vanhu vakamuona achienda kwamambo vakati zvake. Usati nevanhu vekuti unovayemura but iwo pachawa ndotozva ndiri pamahwani. Kune vanhu vanogona kupretenda kunge zvinhu zviri right, anotochenawo zvakanaka naka ari muzimotikari rake but eganyazoziva kuti ndiri pamahwani. Asi vanomuona vanenge vachiti zvake. So ndo picture ina Abishagi. Akanaka kudaro, runako rwaka harusi kukonsidwa. Mambo havasi kutombomuda. Hapana relationship iripo. Pane vada kungomushandisa basa regumbezi. Mambo vaifanirwa kuwedzerwa magumbezi vadzirwe. But kune vakataya pane munhu atida kuwaste life yake. Nokuti kana aida kuroorwa kunzoko hakuna chamuroora. Kana kune vaida kutaura nezvebeauty yake kunzoko havachamuona nokuti tida kuti auye kupalace. But kwauya kwacho auya kuzoabuswa. So nzvimbo inenge palace ukanoabuswa uriko. Vanhu vanogona kusaziva nokuti unoita matama kunodyiwa zvakanaka. Tine vanhu vari muwanano dzekuti akasimba kudai unofunga kuti ndezvimwe zvinhu gamba mukati umu munhu akaonda zvisingaiti. Munhu ari kuabuswa ari kupalace kwamambo anochena. Kana motakedhi ichibuda anotenga arimo achitokuwevha yoso. But ega anoziziva kuti mandiru muri kushandiswa munhu. So wakaipa une tsika yekudaro yekuti akada kuabhusa vanhu haashande nezvinotyisa kana zvisingadiwe nevanhu. Anounza zvinhu zvokuti unonzwa sekunge pane kafevha. So makore achifamba usina kuroorwa paine kafevha. Kana ari mukomana anenge achikuitira zvese chaasingaiti kuenda kwatete chete. Zvese anenge achiita kana kuDubai munoenda but kwatete hakuendeki. Unyatsoona kuti panapa tine kalavhu kanenge kemupalace but pari kushandiswa munhu. Uri kundinzwa manje. Nyangwe nemabasa, kune mabasa akadaro ekuti unenge une status chiremerera. But wegozoti mara hapana. Asi uchinzi chef, boss, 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 bari unoda kumushandisa kuvaka. Pane kuabuswa nekupiwa mabenefits ekuti vanokuona zvavo vanenge vachiti zvavo vari mupalace. But wega unotoziva kuti life yandirurama iera. Hakuna chefu wakadai. Vasina pekugara. Uchingonzi chefu, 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 chefu. Wega unyatsozvinzwa kuti hakuna bosi wakadai. Vasina uchavanganongedzere cheupenyu hwavo. Vanhu vachitokusaluta vachikutya. Wega uri mumba mako unyatsozvinzwa kuti but uchefu wacho unenge wokungoitana chefu hapana zviripo apa. Abishagi vanhu vamutsvaga havamude. Asi vatoita choice yekumusarudza kuti uya kuno. Mambo wacho waari kutsvagirwa haamude. Yaari kutsvagirwa yacho ndeyekuti mudhara kumusesekedza apa pedyo nekufa achembera. Makore afamba uyo ake mashoma. But ari kunzi uchiuyawo weste makore ako pane munhu asare nemakore mashoma ekuti afe. Kureva kuti ari kuuya kuzogara nemunhu waasiri kuroorwa naye, waasiri kudanana naye. Vanomuda vari panze kureva kuti ari kuvanzwa, ari kubviswa mune potential yekuroorwa, achinovigwa maasingadiwe kuti afire imo. Kune mweya inoti kana yafunga kukurwisa. Yesterday was ministering street. Moses paakaberekwa muEgypt akaendeswa mupalace kwafaro. Zvichiita sekunge pane fevha hombe iripo. Gamba vana vese vaiberekwa kukomana vaiurawa. But Moses paaendeswa mupalace haana kuurayiwa physically. Vaida kuuraya time yekuti agone kurealiza kuti ndakaunzirwei panyika naMwari. Why? Nokuti Moses ari supposed kuburitsa hama munhamo. But iye ndiye akatanga aburitswa kuitira kuti vagone kuburitsa imwe pfungwa maari yekuti hama dzangu dzinotambura. Ndakaberekerwa kudzikinura hama dzangu. Kureva kuti aida kufaitwa mentally. Vamwe vaurayiwa zvekudamburwa musoro. But iye aida kukanganiswa mumusoro. Akachengetwa kwafaro.
Saka Bible richiti kuna Hebrews 24. You've heard by faith. Hebrews 11:24. When he grew up by faith, not by age, by faith. And faith comes by hearing. Kuti paaka kura mukuziva ndopa akati ndinobva. He refused. Chaarikunza akaramba rugare kuramba kugara kupalace. Chaakaramba kuramba kudya zvakanaka. Munhu anoramba zvakaipaka. Hakuna anoramba zvakanaka. But Moses nokuti wakura pakunzvera, akasvika pakuramba zvakanaka, zvaanoziva kuti hazvina kundinakira. Hama dzangu kuramba zvakanaka kwakaoma. Nokuti izvo tikariparidza kuti murambe haasida kukuroora achikuitira zvakanaka, so unonzwa kuti taakukurwisa. Bozi unyatsonoti kubva kurent svika zvese zvaanoita nemafodi nemafodi nekudii nekudii, munditiramba mune shuwa ndozodii. Gamba uri mupalasi hako but makore afamba. Ende mupalasi mauri ukanyatsoinzvera anenge haakude. David anga asiri kuda musikanawo but vaigara vese mugumbezi. Hapana relationship iripo pari kushandiswa munhu. So kune vanhu vanofungidzwa kuti vari murelationship vachiabhuswa zvavo. Kungoti iwa havazoudzwa kunzi tiri kukuabhusa but ndauya kundizokuudza. Waunaye murelationship kana achitaura nezvako kune vamwe vanhu, haataure zita rako rekuti Rosiri, anotaura achiti time pusher. Haangadaro kwauri kaanoudza isusu. Saka ndati ngokutipa mishano kuti ndozvaari kukuita izvi. Vanhu vanopiwa mazita, mumwe anotonzi pain killer. Kuti kana ndanetsana namadhamu tashupana, so ndine munhu anongobvisa pain yacho. So uri pain killer remunhu. But hambokuudza kuti my pain killer anoti sweetheart. Saka ndangotumwa kunzi ngokutipa kuti une rimwe zita. Zita iroro rinotaura kuti pari kuabhuswa munhu. Pane ari kuroverwa time yake. Vanhu vachimuona vari kuti ari nani. But iye anofanirwa kuona kuti pano kungodzisa mambo but yangu life iri kutonhora. Hakuna chinobohwa chekuti iwe uri kudzisa mambo but yako life haisisina basa. Pane kuti vanhu ari kuita basa regumbezi. Gumbezi ndorofanirwa kudzisa munhu kwete mumunhu. But vakaramba kutsvaka magumbezi ekuisa pamusoro ekutsvaga mamwe ekuwedzera. Vakati tine mwana umwe munhu watoda kushandisa panapa. Ende vanhu havana kutsvaga muzukuru wavo. Aiwa, vakanotsvaga mutorwa. Why? Nokuti naiwo vanotoziva kuti izvi hazvina kunaka izvi. Nokuti dai zvanga zvakanaka kuti wako mwana apinde mupalasi, unotaura unotsvaga wako. But vese vanoabhusa havashande nevana vavo, vanoshandisa vana vamwe vanhu. Munhu akavaka bhawa night club, iye muridzi wenight club haaite pfungwe. Anovakira vamwe ana baba kuti vasiye dzimba dzavo vanorarira iko. Kana ukanzi kubhawa kune vasikana variko kubhawa, hambofa akati kumwana wake musikana, mwanangu ndaane bhawa, enda unofaisa bhawa rangu. Haadi kutomboona mwana wake kubhawa rake but anoda kuona vana vevamwe vanhu. Ufunge ndokuoma mwoyo kwakaita munhu. Kana achironga profit yeupenyu hwake, anofunga vana vako nemurume wako ndiye anovakirwa night club kunzi anorarira ikoko. Kudzisa homwe imwe munhu yako ichitonora. Abhishagi wasarudzwa nevanhu kwete namambo. Iye ndochaifanirwa kuziva kuti ndiDavid akutuma here kuti mangouya mega. Nokuti kana une hukama namambo zvasiyana nemunhu angouya mupalasi nje. Nokuti kune vakauya vatori vakadzi vevanhu ana Bathsheba vakatobereka umwe mambo anonzi Solomon. Iwo wouya uri mhandara ongonzi hapana iripo. Muenvironment yekuti vakauya vari mvana vakabereka madzimambo, iwo wouya uri mhandara onzi asi hapana zvakaitika. What a waste. Vari west vaita zviri nani. Iwe you are the best, nothing is coming out.
Life inoembarasa unje kudaro zvekuti akafunda anogona kurarama upenyu unotadza kusvika pane munhu asina kufunda ari kuita zviri nani zvekuti unoshaya kuti saka metsi ndiri kuipotsa papi nokuti environment yandauye kana mandara ichinzi yakangobuda yakadaro but mukadzi weumwe munhu Bathsheba akauya akabereka Solomon saka inini semhandara ndaipotsa papi Abishaga adiwe asi mupalasi anopinda kuna kuti wakaipa anotsvaka nzira dzinokukwezva dzinonakidza so kuti uende musystem inokuabhusa chakaipa chinotapira chinovava maresults ezvakaipa chakaipa ukada kuchiita chinenge chichitapira chinovava maresults acho so musikana auya mupalasi zvayemurwa nevanhu vakawanda kuti zvake mwanasikana ndofunga vamwe ana mai naana baba vakasikara kupuputira vana vavo kuti muchigeza muchionekwawo mumwaendawo gamba kwaendwa kwacho hakunaita research kuti ari kudiwa here ari kunodiko kwaaendawo but vanhu vese panza vaingoti zvake aendawo zviri nani kuregera kuenda mupalasi uchinoshandiswa uwanikwe zvakanaka kunze kwepalasi nokuti wataregera achienda uyu nyange achinzi Abishaganga akanaka runako rwaka rushande chinhu nokuti kwaenda kwacho haasi kudiwa kune vanhu vangofunga mweya wokushandisa vana vevamwe vanhu kuti zvavo zvisaite zvakanaka musikana ane future ane potential yokuita zvinhu but kune vanhu vamubvisa musociety ari fanirwa kuva successful ndokubva muti chiuya mupalasi wobva wava a failure uri mupalasi kune madhimoni anoteera vanhu kusvika palevhu yekuti vanhu vanotenderwa kupromotwa but mupromotion imomo moshaya chinobuda kune dhimoni risinganetsi aiwa rinotokurega uchipinda muwanano but muwanano imomo zvotoona bhaibhuri rangu rinoti Jacobho aroora vakadzi vake vaviri mwari vakazviona kuti Jacobho haasi kuda Leah yeti Leah atoroorwa naJacobho but mwari ndokubva vaona kuti nyangwe aroorwa but haasi kudiwa ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel vasiri kubereka nechikonzero chekuti mwari vakatoona kuti kuroorwa aroorwa but kudiwa haasi so kuroorwa imwe subject kuzodiwa imwe subject zvinoti mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakaroorwa pamwe hausi kundinzwa zvinoita wofunge kuroorwa but mwari zvinoti mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa asi achitosunga zambia aitonzi mai Jacobho iye naJacobho hawirirani mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa but akaroorwa kune mamwe machallenges ari so internal yekuti mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi Jesu akabvunza mukadzi weSamaria akamuti chienda unoda namurume wako zvikanzi handina zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna nokuti ari kumba uyu haasi wako kureva kuti pakatova nechiprofita chakakura kuti munhu anenge aine murume but kana mwari vakubvunza zvevarume chaizvo munhu anogona kutodao namatiro kuti ishe ndiri kudawo murume iye ari pamurume zvanzi wataura chokwadi nokuti ari kumba haasiri muchitogarisana but woiga uchitoziva kuti murume handisandaa naye era yemusikana uyo iri kubva pakuti haasi David ati ndinokuda David haasiri afunga zvinhu izvi iye atochembera haachatombonzwi kana kudzi akumekerwa madecisions nevanhu vaanogara navo so kune vanhu vangofunga kuti musikana uyu ngauye kupalasi chikonzero sei wakauya kuchechi ndopada kuti titangire nhasi nokuti tine vanhu vakauya nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana but the main reason munhu anofanirwa kuinga kuchechi ndeye relationship yekuti uzodziisa mambo iyi inonetsa relationship dai musikana uyu aidanana naDavid
tainzwa mamwe my results are different. But David wacho, the king knew her not. Mamba wanakutombomzia. Kana kumubata, ndofuka kana nezita chairo. Kungo zaoti mune munu ndruku zirwa. She was serving wholeheartedly, but in the name ye abuse. Ibasa raifanu wakitwa negumbezi, ne machira, but rugits kwa munu. Ari mwane wa mwe wanu. Anitari sirugita jumezi ni mwopenyo, but kune mweye ya kamuruisa, nenzira ya kati rongekei, kuruisi kwa jokuti unotamburira mpalasi. Kuruisi kwa jokuti vanu, vanu kuna kusawona kuturipa tight, nukuti waka kutarisa, unengu waka fika ujwa kanaka. Uchiemurika kwasho. But mwe china ito zaataka wina munu wedu. Kune ataki ya karonge katu elevo ya kuti neo unopezira waku supporta chiriku kwa ataka. Unyo zuhota, naembo taranimu mchinda so. Tikati, mkuru ya mruku ita ite. Iyo ino itwe, kunza smora zukunzi kudi. Ndofu ataka ulize nani nizukanzi, bandu zushko nika msia manja, hanu zita sei. Usa kune muna ninga kutangendi mesaya. Unonzi kwa kunamata. Kuti anu tambu zika zuzo hita mwisho moyo wangu unobatikana. Chivichi kashuka palevu ya kutu netange wa amu hariku munu. Awa, right. Mwari unenzira ze kubatira vanhu wake. Kwete kuti mani nika musia maji. Moyo wangu unobatikana kumusha kwa woku ndiyaru to supporta vanu. Unonzi kwa kunamata so mchivi, unonzi kwa kunamata. Kuita tsiti zekuti unonzi kwa kuti, aije. Ndika msia ajite. Kunya unonzi kwa kuti mwea wa mwari unengo wakanga nisirwa. Iu mwari wacha achiti siya uchirize nana mwari kuti isheba, ndika msia munu, zuna azuzo famba shakanaka. Church in this way. Attack by no way, say Abishagi. Ayo uchiruiswa, unodiwa. But unofano kuzawata harikundi dandiyani, ende ndichidiru wei. Nukuti msikana wea asukudiwa na King David. Ah, David asukumbo zawati kwa uya munu, kwa waka ino unochagwa, nevanu ojao. Au ya mupalasa, anakuinga relationship, basa. So secret ya kunamata inotangira pa relationship. Usatangire pa kuda kuchaga zvimwe zvinhu usina kuchaka hukama na iye muridzi wezvinhu. Chainga uya ana kuinga mambo. Angoinga mazuva ekuti vapedzwa kufariga vangodzirwa gamba na mambo wacho havasi kuzivana. Ndine mvunzo manje. Iye David arikuchagirwa musikana kuti amudzise anga asina vakadzi here? David, aiva ne wakadzi wakawanda. But inda wakadzi vese havadi kudzisa murume wao. Iwo musikana ndiwona zvigona here? Amene musikana ndirikubvunza ino. Iye mukadzi wake chaiche ari kutadza kunyatsomupa joy, iwo ndiwona ikwanisa. Urikuona sekunga unotonzwa achitobvunza muri kutambiswa, muri kubikirwa here, muri kubatwa mushi. Iwo ndiwo uda kunyatsodzisa mambo. Ari gande pasiye baba. Urinyatsoona kuti murume uyu arikutambiswa better inini ndinozvigona. David ane madzimai kwete mudzimai madzimai. Vadi kuita majuti ekudzisa mudharo. Kogoita kamusikana kanoti zvatadzwa nemadzimai ndozvigona pana mambo. Kana mweya wokushandiswa wabata. Anonzwa kuti zvari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma ndoda kudarika ipapo. Anzwa kuti murume wemunhu anonzwa kuti aiwa wakadzi wacho pane paari kutadza. David ana mukadzi ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dedi vakutonhorwa regaiti dzise dedi. But vakadzi vese vonze ndai uku toda kutsvaga mumusikana. Ene msikana wacho otoregera kubvunza kuti kuzvatadzwa here nana Bathsheba vese madzimai ese ari muna ana Abigeri wazvitadza here. Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugombezi. Kune vanhu vakuprefera kupinda mugombezi than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyo iyi. Kune
ava akugona kutambira mugumbeze chete. As long papalas tichi breakfast tichirohwa hembe tichitengerwa kana ndikanza ndakurorwa totambira hedu yemugumbeze iyoyo. Uchizobuda nei mugumbezo mapana? Ana Bathsheba vabereka mamwe madzimambo ana Solomon. Ukaverenga pamberi uchanzwa kuti musikana uyu haana chaakawana mupalasi. Chasara kudzingwa chete nokuti Solomon kana apa nyanga anosapota kwamai vake. Ariko mabasa ekuti avakurwise vanokusumudzira unorwiswa nesalari. Unosumudzirwa zvekuti vanhu kumusha uko vanokuvenga kuti bhati ndishefu kusouth ikoko. Gamba ndishefu ari kudziisa vamwe. Kambani iri kudziirwa nekuda kwake. Vakatomisa position iyo nekuti ane zvaanogona but havana mwoyo naye. Vane mwoyo nezvaanogona zvingabhenefite kampani. Kureva kuti uri kushandiswa as a tool yekudziisa masystems ehomwe dzevanhu. Ndati ndiri kuzviparidza kuti era iyoyo Mwari vakuwanire nyasha. Inoda kukanselwa. Haungave munhu ari so professional anogona zvinhu yet you are being used. Ari kungodziisa mambo iye achiwanei wake upenyu huchitonhora. Destiny ne future yake zviri kuparara. Tine vanhu vekuti vane zvavanogona zvikatoonekwa nevamwe vanonzi torai munhu uyu anogona zvinhu izvi. Ivo pavakakutsvaga pai vanga vanzwa mbiri yako yekugona basa ndokubva vakutora but havagone kukudziisa. Kune mweya inokurwisa uri palevhu yekuti vanhu vanenge vachingoti bhati zvake. Makaona mota yakauya nayo paholiday gamba haisi yake. Imota yekudziisa kwaari kuita kwaari kudziisawo. Vanoziva kuti tikanyatsodzirwa kana zvaita tichakudzinga iyi inosara. Mweya wokushandiswa unokutevera kusvika palevhu yekuti unopromotwa. Vachitoziva kuti neunyanzvi hwake tinosimuka. Torai munhu yanogona. But mweya uripo ndewekuti chatamudira hakusi kumuda zvatiri kuda kubva kwaari. Kugwarira vanhu vasingakude vanoda zvaunogona nezvaunoita. Gore rogopera ogokura ogochembera ogozoona kuti vanga vasingadei nini vaida unyanzvi hwanandinawo. Zita rekambani rikasimuka rako richidzikisirwa so. Iri mweya yaunogona kutadza kuona wai. Nokuti kana muri mukudziisana namambo kupalasi zveumambo mambo unozviwana but ziva kuti hausi mambo. Anoziva kuti karorwa nadokta iwo hauite dokta unongori mukadzi wadokta. Paanofa anotofa nechitupa chebasa rake hanzi chipai adzimai vachasari vachirapawo. Ah, wakadziisa chiremba. Kune mweya wokudziisa homwe dzevanhu yako homwe yakabouka isina chinhu. Unoshanda zvekuti naivo vanonzwa kuti aiwa munhu anoshanda. Havaronge zvingabhenefite iwewe. Vanotsvaga zviri temporal zvekuti ukangonetsa nawo vanosara vaine mari dzavo iwoenda wakadaro. Asi vanenge vachikuona vachinzwa kuti abhisha agari mupalasu vanenge vachiti asi zvake musikana uyu ane laki akomana. Ndomakambani ataishuwirawo kupindayo ndokwari ane laki. But ari mukati anongoita zvinongoitwawo imomo zvokungodzisana dzisana wake upenyu anenge achisvima misodzi. Dai Mwari atibatsira era yakorektwa iyoyo. Bandinofara kuti Mwari wedu haakangano uye ndi Mwari akatendeka. Musikana uyu haana kuzvisarudza kuti apinde mupalasi. Kune vanhu vakamumbunyikidza vakamusarudza but nekuda kwekuti kudenga kuna Mwari une nyasha. Yakasvika nguva muNew Testament Church. Bhaibhori rinoti kudii? Josefa wemba yakwadhavhidhi aidana nemhandara yainzi Maria. Mhandara Maria ndokubva yasarudzwa nedenga kuti itakure pamiri paJesu rinova ruponeso.
kureva kuti mumba ya David makambouya mhandara yakashandiswa inonzi Abishagi na King David. But mwanakomana wa David manje Jesu kuti aberekwe kwakatsvagwa one from the lineage of David. Sei Mwari vaakubata futi imba ya David uye obata mhandara. Mwari varoda kukorekta era yakaitwa naAbishagi. Kuti woku nokuti umhandara kuzvibata kudzikama. Kureva kuti kuzvibata nekudzikama kwako hakufanira kuendera mahara. Kuda kwako Mwari nekushingaira kwako hakufanira kuenda mahara. Mwari vachati you are favored among the women. Mary wakaitirwa favor akatakura the pregnancy of Jesus. Kureva kuti nyaya ya Mary icorrection yakaitwa munyaya ya Abishagi. Nokuti kana Maria ari mhandara yasarudzwa kutakura Jesu akatanganzi nengirozi you are highly favored among women. Yet God testament kune mumwe akabuswa ari a virgin girl. Saka Mwari vakagadzirisa era yemhandara ngavagadzise era yelife yako. Mwari ngavagadzise era yekubasa kwako. Mwari ngavagadzirise era nokuti Mwari ngavaone kushingaira kwako. Mwari ngavaone shungu dzako mukuvanamata. This era must be corrected. Vakashandiswa ndevamwe kwete iwewe. Mwari ngaakupe nyasha dzekuremekedzwawo. Vanhu ngavatarisewo kuti newe uri kuitirwei. Washanda makore mazhinji kampani yasimuka. Waita zvinhu zvinoyemurika but iwo upenyu hwako sei uchiramba wakadaro. May God correct this error. Genesis 11. Uchaona kuti pane mukomana wainzi Kenan. Genesis 9. Mukomana wainzi Kenan akaona baba vakashama. Sure you know the story vana va Noah. Ndokundotaurira vakoma Shemu na Jafet. Vakoma ndokubva vafukidza baba. Baba doro rabuda ndokubva vatanga kukesa mudiki avaona akashama. Ndokuropafadza vakoma vari 2. Yeti chaita kuti baba mupfekedzwe inhau yekuti ava vapiwa information nemunhu akuonai. Saka hazvitangire pakungoropafadza vakupfekedzai. Tanga ine kuropafadza aona need. Hongu haana kukupfekedzai but ataurira vakoma kuti mugone kupfekedzwa. But no one ndokubva akesa munhu akonzera kupfekwa kwake. Ari kungotangira pakuona vamupfekedza achiignora kuti vazviziva sei. So Kenan wakatukwa. But Mwari mukururama kwavo vanotonga nekururama. Kenan ari kuramba riri zita riri connected to case. Kenan became a promised land connected to blessing. Tina Mwari unokorekta maera akaitwa kumashure. Kana una sekuru vakamboshandiswa, tete vakamboshandiswa, iwe Mwari ngaakuwanire nyasha. Mwari ngaakuwanire favor. Mweya wokuabuswa wokushandiswa uregere kubata pauri. Hausi Kenan anotukwa, uri a fertile and a promised land. Tina Mwari unotonga nekururama. Anoona kushingaira. Anoona moyo wako towards the kingdom of God. Hauna kuya mpalasi kuti mambo wango dzirwa. But wauya kuna Mwari anogona kuchinja upenyu hwako. Tina Mwari hama dzangu, tina Mwari wakatendeka. Anoti akaona era yaitirwa Abishagi. Akanganwa anotarisa kuna imwe mhandara. Yauya muimba yakwa David. Woti kana David asina kuziva mukadzi wake. But panewe denga richakuziva. That's why Joseph akanzi mukadzi wako denga ndora muziva kuti ave nepamwiri. Kureva kuti zvauchatadza kuitirwa nevanhu Mwari ngavakuitire pachavo. Abishagi ari mhandara mambo havana kumuziva. But Maria ari mhandara Mwari vakamuziva. Zvanzi the Holy Ghost will come upon you. Kureva kuti vanhu vakasakuziva Mwari ngaakuzive. Vanhu vakasakusimudzira Mwari ngaakupe nyasha. Vanhu vakasakusimudzira simudzirwa naMwari. Maera akaitika kudzinza, maera akaitika kudzinza rekwako, ndauya kuzova korekta nezita raJesu. Nokuti kana mhandara yakusina kuzikanwa naDavid yakauya ikava mugumbeze ikaparara zvakadaro, Mwari wauya futi kumba yaDavid ndokubva aona kune imwe mhandara zvikanzi wakaropafadzwa pane vakadzi. Usina kuziva murume, ini Mwari ndichakuziva. Uchatakura pamiri pasinei nevanhu but pane chekuita naMwari. Kureva kuti kune mhandara yakarangarira
kutsungirwa nokuti mwari wedu unokorekta maera emhandara era yekumusha kwako toda kuikorekta era yekudzinza kwaunobva ngaikorektwe namwari nokuti wakasarudza kunamata mwari anoziva zvinoriko kumashure but anoti paupenyu hwako hazvingaitike nyasha ngadzikuteverere ropafadzwa zvaunobata komborerwa najehovha hautenderwe kushandiswa roorwa mwanasikana hautenderwe kuabhiuswa simudzirwa pabasa mari zhinji ngaibatike Joseph ndewe lineage yadavid David akava nemhandara ana kuiziva mwari ndokubva vaona kuti haisi choice yemhandara kuzvibatawo kumunhu aitova nefuture aitotarisirawo zviri nani but kune vanhu vamurongera kuti vamukanganise saka zvese zvakarongwa navanhu zvekukanganisa mwari vanozvikorekta mwari ngavakorekte masystems iwayo kana kune masystems ekuti munongoshanda pasina imba inovakwa tanga ngaivakike newe mwari ngaashande newe kana kune madzizekuru akafa achingoshandiswa vasina chavakaita muupenyu the error must be corrected the error must be corrected ngazvikorektwe pauri ngazvitangirewo pauri tina mwari asingakangana saka uchiona jesu wacho anobva anzi mwanakomana wadhavhidhi kureva kuti ndiri kugadzirisa nyaya yadhavhidhi yekuignowa mhandara jesu anonzi son of david nokuti dhavhidhi wakapiwa mhandara akaignowa but mwari pavakaona mhandara havana kuignowa mary akanzi the holy ghost will come upon you mweya wamwari ngauve pamusoro pebasa rako mweya wamwari ngauve pamusoro pemuchato wako mumereji imo muchigamuchirawo kudiwa regera kungoshandiswa iva mai vanoremekedza gwadiwa mwari ngaakuwanire fevha kana mariya akarangarirwa nedenga bozvikanzi usina kuziva munhu asi uchava nemwana kana vanhu vakati havakuzive una mwari anokuziva vanhu vakati hatina basa newe kuna mwari ane basa newe the error must be corrected haungape company information yakadaro nelogi iyoyo ongopiwa atitle without anything to show for kunzi bosi ngakuteerwe nezvinobatika nezvinooneka rega kungopiwa promotion inongokudziisa iyo kusalutwa nevanhu usina musha hakunakidze mani boy kana nekungosalutwa nekungobhigwa pasina chekunongedzera chaitwawo muupenyu hwako anonzwa kuti vana vako havadye hairstyle havadye hembe dzakanaka havadye ndege dzaunoenda kudubai mhuri yako haigare matiketi endege hapana pauchararidza mhuri yako kuti kambani yandiendesa uku taenda kuholidha uku taenda kuholidha uku vana vasina pekugara uri kudziisa mambo vakuda kutaurwa navo kunzi vakuru zvemahoridhe horidhe madi kundipa iri mandavaka ndemwe murume wandaifamba nayeso aiti akangoita any trip ada kuenda kunze kwenyika but mufana wangu ndipe pasipoti mufana wangu ndipe pasipoti ndakazogara pasi ndikati mukuru tafamba nguva refu ndichikuperekedzai muchiita zvinhu zvenyu this time mbondisiyai ndambosara ndichiitawo zvangu why because ukatarisa tiri kukuraka muri aigare mutiketi rendege kuti mwana wangu ndakaenda kuethiopia ndikaenda kudubai ndikaenda kwakati chigare waridzai matiketi muraraya iwe mozisi akaramba nokuti anga akura pakuziva by faith he refused chairamba chii rugare rusina basa because atonitengera iPhone latest ndokuenda kwateteriko dia iPhone imbomira ngatidzike pamhondoro apa indaa yekumhondoro haida dai iPhone weganyumwa kuti pari kushandiswa munhu apa chaizvozvo upenyu haadi asi kuti ngodzirwa dzirwa so muri mugumbezemo muri mupalasi mwari ngavakorekte era haupenyu hwo hunobhohwa wokunzi vanhu vachikubhiga so but wegonyatsozoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu life aise tiri mudispensation yekuti maselfi uchitorwa uri pakati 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 kana ukatorwa picture pamoyo yakanaka hauna moyo iwewe zvimwe zvinhu hazvina basa kungodziisa mambo apanei ndiri ngotsika vanhu manje ndichanzwa musha
mafuta ekumvuro. Kumvura, kumo, kumvura, kumo. Makore ari kufamba. David akangofa bedzi. Muri kudzoka kumba. Ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna anodana naye mupalace. Hakuna anombokuda. Saka pane katime kekudzoka. So kana pane katime kekudzoka, chimbori reflecta upenyu hwako kuti sandiri kuitei. Haudzoka nemoho, unodzoka nefoto. Munenge mava pamhondo uri muchiudzana kuti kona apa. Mohi, pamoho patatira. Indokuwadza munhu. Pa waterfront. Muri pa front pekamba kako kada kudona. So waterfront. Hashana Satan, kuti usani nyepere ne palace isiri yangu, usani nyepere ne mu isiri yangu, nyika isiri yangu, imba isiri yangu, Mwari ndiwanire onyasha ndigone kunongedzerawo panonzi pangu. Ini pane kumba kwa Tai Roger sokuwadzana, ndotaura chimalawi, ndakura pa mine samudhara weipapo, anditi taitaura naye chimalawi, ndiwe mwana wapano, ndiwe mwana wapano, uri kuti mwana wepano. Sachaini netsa nyangwa chindiri uri mwana wapano. Mwedzi ukapera aida mari kumwana wapano. Ndopano anoti handisi mwana wapano. Dara rundivharo. Ada kuti nditore makore ndiri pano chidzirwa zvangu. Mwana wapano anobvisa rent. Veipapa vafanira kubvisa. Ukaona uchibvisa ari kunyepa. Mashoko ekuti udzise homwe yake. Unzo kuti apa handibvi, hapana mudhara wedu chai, hasi mudhara wako. Mwana wapano anobvisa rent. Kune zvinhu zvinodziya upenyu huchiwestwa. Kune zvinonakidza upenyu huchiwestwa. Nguva ichifamba wakaipa unototaimira nemasystems iwayo. Faro paakatsvaka ana nyamukuta kuti vauraye vana vakomana, anga akarongeka, haana kutsvaga mabhinya. Because pakauya mabhinya nemabhemba vakadzi vanenhumba vanotiza. But mukadzi vanenhumba akaona nyamukuta anoti gogoma square, unowirirana nemhondi yako. Faro akatsvaka ana nyamukuta vanouraya vanakomana. Nyamukuta zvinongoreva munhu anobatsira kuti unyatsopona. But iwo professionally vaiva ana nyamukuta mamidwife. Spiritually they were assigned to kill. Saka vasingazive zvemweya vaiswera vachitotengera nyamukuta madrinks. Iye achitozva ndochiurayira ichi uchivanwisa. Mweya chini akarongeka kusvika ipapo. Anotsvaga zvinhu zvaunofarira zvawakagamuchira kuti zvinyatso kudestroya. Yes, correct. Imagine nyamukuta akaudzwa kunzi akurayire mwana. Anenge akatopfeka uniform yeunesi. Achitonyemwerera achitomuti go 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 go. Handapadhuze go go airi zvanditokauraya manje manje. Haana kuti mhondi uyaitamirai vakadza. Dai vakadzi vanhumbo vakaona uri mani mabhemba vaitiza kuti chaurayirwa vana. But kwakatsvagwa vanhu vavanotenda. Attack ya devil yashika pakudaro. He pretends to be like an angel of light. Pese parikurongwa program na Satan, panorongwa tunhu tunoapetiza, tunonakidza. So nokuti gore nguva inofamba, makore anofamba, utozoona kuti hapana iripo. It's time to correct the error. Muromo wa Abraham ndomuda vachitopinda kuEgypt, Genesis 12, vachipinda kuEgypt, akati kune mukadzi wake Sara, a beautiful woman. Sara, remember, na Abraham wangu akachembera. But Abraham akaona beauty. So he's a beautiful woman. Vachingopinda muEgypt, zvikamhanyiswa kwamambo kunzi kune munhu akanaka apinda muno. Egypt yaitova nevasikana. But Abraham na Sara pavakapinda muEgypt, mambo chaiye ndiye akatora mukadzi waAbraham munyika ine vasikana, kukatorwa vamwe gogo. Vaita mbiri yerunako. Zvoreva kuti runako ruri pana Sara harisi runako ruri pachiso. The prophet of God Abraham akataura beauty isipo ikamanifesta kumeso evanhu. Kureva kuti iwe uya a prophet of your own life. Learn to speak positive words upon your life. Taura wega kuti kushandiswa handichada, kuabuswa handichada. Baba ndakudawo zvinobatika muupenyu hwangu. Ndandeita kudzisa
mambo ndaneta kudzisa makampani evamwe, ndaneta kudzisa marelationship evanhu, ndakudawo murume anonzi wangu. Unonyaradza wemunhu ndewakwe. Achiti achitokuudza sokuti maiguru ako anzwisise, iwo wakatanga kunzwisisa rini? Unopiwa zvichemo zveimwe imba iyo. Pakuda nharo kuti Mwari wakarangarira Mary iri mhandara mukamuti yafavored, maona kuabhiswa kwaAbishagi naDavid, rangarirai upenyu hwangu. Kana Mwari vakazviita vanozviita. He is the same yesterday, today and forever. Zvinotangira pauri, pakutoda mweya wenharo. Zvakuda kutotangira pauri kuti Mwari inini ndini ndichavakawo imba kwedu. Vamwe vese vakamboshanda vakashandiswa, kwete type yangu. Ndinotenda muna Mwari unoita zvishamiso. Nyangwe Mary asina kuziva murume akatakura pamiri. Nokuti unoziva Mwari unoita zvishamiso, ngazvitange kuonekwa paupenyu hwako. Zvanyanya ipeteni isystem iri kumhuri. Vakashandawo kwapana chakabuda, vakashandawo kwapana chakabuda, vakashandawo kwapana chakabuda. Iwo unoziva Mwari iwe. There must be a difference. Takuda mutsauko wemunhu anoziva Mwari nemunhu asingazive Mwari. Maria warangarirwa pamadzimai Yesu, ndokubva atakura pamiri paKristu. Pandinoza Joseph akafunga kumboramba Maria asina kunzwisisa nyaya. Denga rikaburuka rikaudza Joseph kuti regera kuramba mukadzi wako. Mwari ngaadifende zvinhu zvako. Zvauri kuita naMwari, Mwari ngaave defender wezvinhu zvako. Wanirwa favor, iyo kuita nhumbu isiri yemunhu waunodedana naye zvinorambisa. But Joseph akaramba aina Maria nokuti akapiwa kunzwisisa naMwari. Mwari ngaaunzwe kunzwisisa pabasa pako. Uregere kuabhuswa, unyatsosimudzirwa newe upenyu hwako hudziye. Zvingani zvaunonongedzera, tisi takaita izvi, tisi takaita apo, tisi takaita apo. Zvevamwe kwakunongedzera kuti asi ndakazoitawo apa pangu. Wapedza kunongedzera zvevazhinji zvawaita, gonawo kutenda kwaunongedzere kuti asi apa ndopandaitawo zvangu apa. Mwari atiwanire nyasha. Mwari atirangarire nyangwe nemunyika yevatorwa. Hama dzangu, munoziva kuti Goshen yaiva nzvimbo yekuti Mwari aitira vanhu favor, but Goshen was still part of Egypt. Tine zvatinogona kuda, but ngatizivei kuti kuGoshen hakusi kuCanaan. In temporary blessing, but permanent blessing iCanaan. Saka Mwari pane Exodus vachitendera kuti Farao aome mwoyo. Wai? Nokuti mukasaomerwa mwoyo munoramba muchibhiliva muGoshen system, yet Goshen is still part of Egypt. Pakudiwa panonzi pako kudarika munana wemuGoshen. Andoza kuti kuroja pakanaka kunoita kuti udzirwe. Landlord wacho hanetse, tinongoisa mari paakaunti hatisati tatombomuona. Unosvika pakudada so nedambudziko rako. Kuroja nedambudziko, pari pane pazvinodadisa. Landlord wacho kana kutaura hataure. Ufunge pane zvinhu zvekuti zvinofanira kutobhohwa kuti zviunze change. Pane zvinofanira kungokuprovoka sokuti zviunze change. Iyo mugombezi mauri mauri kudzisa mamu, pane anofanira kumbokuudza kuti iyo munodanana nene mudharo. Uri kuitei mugombezi? Budomo. But vanhu vainge kuti madam, madam. Ndimuna waDavid madam. Varara seiko mambo? Chii chaanobuda nacho Abishagi? Hapana, time yake ndo yawestwa. Makora afa. Paanotozobuda imomo mupalasi David afa, anosvika type yese aida kumuroora. Yakaroora kudhara. Ndopaunozobengenuka manje kuti varume ava vakandikuvadza nai. Ya gogo, gogo, gogo. Vanhu vakutonyeya kuti kagogo kakarike mupalasi kako. Asatambonzi vanhu vanonyemurwa sokuti gogo angari vechirungu manje ava. Vairova smart manje gogo, vasina pekugara. Gogo ava vanga vasingaite.
tinawana gogo edu wechirungu but havana chavanonongedzera mulife ndevechirungurungu so chemberi acho ndeyechivhet aina pekugara kune kwayakadzisa mambo ikabhenefita irimo pane zvakanaka zvinoitika zvisiri zvako ba zvinokuvaraidza kuti funge ndezvako ine vabereki vangu pavakandirumura ndakuenda kunoshanda ndopandakatozoziva kuti handina poto nai bhozi kana uchibika uchibikirwa mupoto yamudhara ipoto mwana mudiki anoti zvinhu zvedu zvine muridzi zvaunoti zvedu zvine muridzi iye haati zvedu anoti zvake uchiti zvedu pandogara pane wifi yedu totoshandisa ine munhu anototi yake iwe uchiti yedu chinzwa kunyumwa paunoti zvedu zvedu imbonyumwa sokuti ndezvedu nani murungu wacho munhu mufunge murungu wacho munhu chaye kana problem kada makore achifamba unozoona wapa Betbridge wakudzokera kuti angari right ake but mahwani pakudawo munhu aigona ngouyawo neadvise ongoti kuna abishagi sisi ndimi muna mambo mugumbezi munodanana here mukati umu ramangwana rakamira sei vanhu vanombokungwadzawo so sekuya kwandaita sokungungwadzana mbishana kuti hapa kudzisana hapana chiri kubuda ufunge zvinogona kubhohwa nekurwadza kuti ungobuda mugumbezi ramambo udzokere kumaraini but its worth it zvakanaka kubuda nguva ichiripo bhozo kazobuda timu rekorese rarorwa nekuroora panze apa unoita gogo yechirungu takamudharaka akairarama chivheti chaicho pamuzanza kamuvheti kamudhara unosara nechirungu pamuromo life isiri yechirungu pamuromo panosara chirungu life yese haisi yechirungu kana yanguva yekuita hasha kuti mwari vhurai meso angu ende ufunge kana shoko ratauya kwauri mwari vane chikonzero wai nokuti kana vakazviita mulife yamary kuti hakuna mhandara ichauya kwadavid kuzongoshandiswa iwewo kana wauya kuna mwari hauna kuya kuzoshandiswa wakauya kuna mwari anobvisa kushandiswa nekunyadziswa ndokumbira tisimuke ndinamata mary wakauya kuna david kuna joseph joseph ndeyoemba yadavid so mwari vakatarisa kuti david ane mhandara yaakabhiusa akasabata akasaziva but nokuti munhu wauya kuna josepha wemba yadavid iye mwari waisraeri ndokubva arangarira mariya manheru ekurangarirwa manheru ekurangarirwa aiwa ushandiswe kusvika rini kunai takuda nyasha iwe murungu wacho ngaamboita bureni yekukubvunza kuti unogara pai unogara kupi ngaafungewo mhuri yako kwete iwe ngaafunge kwaunobva mwari ngaatipe taipi yevanhu vakadaro vasingakuitire tunhu tunodziya but vafunge future ini kana ndadya zvinonaka kuvana mwari ngaamutse mwoyo wevanhu vaiita kuti vadzirwe vambofungawo kuti wako upenyu unodawo kudziya huri kutonhora ariko mwari akadaro mwoyo yemadzimambo iri maoko ajehovha ngaaite pfungwa yekuti wega unoshama kuti murungu azvifunga sei sei aakudawo kuti zvangu zvidai so ndoda tinamati ndoda tinamati iye ndakapembera ndapiwa imwe ofa nevamwe mama so kumba kwatogara waterfalls vandifonera ndifundisa nzwa muchiparidza muti togara kwakati kumba kwedu mama wangu wakafa kuzimbabwe imba yedu yekwaterfalls haina munhu ende munogara ikoko tikapinda tikatendawo mwari there is a starting point in everything
kufira pekutangira ndo mistake but pane panotangirwa kuroja kunorojwa ndo pekutangira but kufira mukuroja i mistake usatombozvibhabhadzira life pane pekutangira sorry ndakusumudzai manje ndine shamwari yangu aiva garden boy wandakapa advise kuti kamari kauri kuwana itawo nyora masubjects awakafuira uimprove life paakanoudza murungu wake murungu wake akati uri kufurirwa bhozi kunowana ndoda kuti ufure garden boy paugarden boy panotoshandwa ndo pekutangira but kufa uri garden boy era life pane painototangira kuroja one room kunoitika ndakagara muone room nemwana aitoita form 1 musikana but kuti tisvike mukufa tichidaro hazviite toda kutsvaga mwari anotiwanira nyasha pane pekutangira pasiri pekufira stage yauri mwari ngaakupe dzimwe nyasha there must be a change there must be a movement why because future yako ne destiny yeupenyu haifano kurongerwa ipapa pane kwaunofanirwa kusvika pane kure kwaunofanirwa kuenda so ndiri pakati pekugara ndokumba kwatiri kugara iko quarter force I had a phone call nemwe mudhara akanditi mufundiso yaikuno atishedza ndokubva aita for the same question muri kugara kupi tamutsanangurira zvikanzi ndepenyu zvikanzi aiwa zvikanzi hazvifanirwa kudaro ndokubva ati chitorai motikari iri pasa nemalawyers ari muofisi pasa nasekretary endai munomaka stand yamuri kuda kuborodhewa tikaenda tikanomaka stand paperwork ndikadzoka kumba nematitle deeds mwari waona kuti mufundisi ari kuroja but kuroja hakusi raiti yeti pandinoroja pacho handiroje zvokubvisa rentika mahara full house kumasuburb but it's not enough why because I see yedu but takade kare pa zvokutozorora kopane bohota pa Jehovah izvi aizvi but mwari anga zvatitsana varingodzisa munha bhozi kuchengeta imba yemunhu ka kugara ipapo but kuseri kwacho munhu ari kuchengeterwa musha wake unozozviona kana akudzoka saka mwari vakatirangarira we ipapo the same God must remember you ngazvive pakudziya zviende pazvinhu zvinobatika Let us begin to pray. You know your story. Baba tinonamata. Mwari wakarangarira mhandara Maria. Maona kushandiswa nekuabhuswa kwemhandara yainzi Abishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana. Munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Nyangwe nekwavanoshanda. Ndataura favor. Varegere kungodziisa mambo nemakambani but wavo upenyu hudziye huve nemeaning vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu nyasha dzidururwe mwari kumisha yavanobva pamusoro pemhuri dzavo mwari wakatendeka mutsvene wakarurama ndinorayira mweya wokushandiswa I reject I refuse every spirit yeabuse relationship isingalide kuwanano relationship yeabuse relationship yekushandiswa mweya wokusada kuroorwa nekungoabhuswa ndiri kurayira baba upenyu hwemwanasikana ngararangarirwe jehovha ngararangarirwe jehovha ngarabviswe mugumbeze risinei nedestini yavo ngavabude mugumbeze risinei nedestini yavo nezita rajesu nezita rajesu spirit of abuse I command you to go spirit of abuse I command you to leave in the name of Jesus in the mighty name of Jesus mweya yawe kushandiswa mweya wokuabhuswa maoko ngaabate zvinoendeka maoko ngaabate zvinoendeka nezita rajesu Abishagi spirit Abishagi spirit Abishagi spirit regedza upenyu hwevana regedza upenyu hwemwanakomana regedza upenyu hwemwanasikana nezita rajesu nezita rajesu dzimba ngadzivakwe michato ngaichatwe zvavanoshuwira ngazvibatike mwari wenyasha batai mwoyo yemadzimambo nevavanoshandira mwari ngavaanzwe ngavavarangarire ngavagone kuvaonawo sevanhu ngavafungurwe mwari pavanogara ngavafungewo jehovha pamusoro pemhuri dzavo
taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makampani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita raJesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu, mweya wekushandiswa, mweya wekuabhuswa ngaushayiwe simba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, I decree and I declare your grace and your favor in the mighty name of Jesus. Wow. Wow. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Makatabu shataka. Riba baba bashiketa baranda la boshianda. Mante zake baliga dayaso konta bariga dianta. Miketa kula bashiketa bara mandiaka kela basande. Ya baba bashiende ketele kete. Mosa biata kaliga dayasi. Mante baze kadela boga digaza. Menta talaboshiata. We give you praise. Thank you, Father, in the name of Jesus.